zvakaenda koitika baba awo manyima pakauyewa kudare wakanipa $20 kana kufonera mudzimai wangu akati shamwa ndokupa mombe awo yekuti undigadzirire kuti munhuwo ndisasungwe kupi kwamambo Mutasa. Ndikamupa mafuta angu ndikati zvendikukuitira ngezvekuti wewe ndikukuitira panapa ngezvekuti wewe usafoni yangu iri panapa right. Chakanaka onesana nevanhu zvakanaka ende ndiri kufara zvaitozi nini pamwana uyu magadziro ndakaita ndaimugadzira kuti aite ng'anga ini nanogadzira mwana wakatopiwa switi ini ndisiko ngewanhu wamupa switi mwana wakazobudirwa wari kubudirwa kumusha kwawo right. Inini ndobva ndiri matare momo ndakazoona namaiwe mai awa wangu ane mwana wawo wairwara muningino wavanhu nekuti mai awa ndakanga ndavatora zvinhu zvavo waibuda neusiku wairoya ndikatora makona awo nezvimwe zvinhu zvese zvendakaatorera ndatorera mai akabvuna kuti zviro zvemwana wangu inini oita ndikati izvo handibati ndoda kuzoona mwana wacho aripo ndekuti mimi ndikakwanisa kutaura nezvemwana wenyu munhu usipo handizvigoni. Takazoonesana ndakutaura namai ndikaonesa kuti mwana wenyu ndiri kuona ine ropa mbai mumaoko oti yacho iripa mai akati zvechokwadi zvauri kutaura handisi kurambirana nazvo. Kwakaita mombe yake mwana yakatiza kubve kumba yatize kubva kumba kuuya koda koba mumunda mamai wake murume handisi kutaura wakana right. Zvaitika mombe iye yakamhanya kuenda kugadheni amai wake yamhanya kudaro yakabva yaenda kuti gupa pakafusiwa munhu mudhara John Teachcat MTV inokupa nyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinofundutsa, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi munoenda pa YouTube channel yedu Teachcat MTV mondo subscribe ipapo, musakanganwe kulaika pamwe chete nekushare, musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa. Teachcat MTV tinodzifamira. Baba mweno yani. Now you kusunga ilu batono wa iyawa. Bagoneka umaru. Ini tinggal batono. Ayo, sini berapa? Matare, vaya
mukame wakanyengetera. Yato. Hamba. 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 Wase oye. Aiwa ndo de kwenda. Baba kune nyaya. Nyaya inoleta. Aiwa ndo de kwenda. Chigo. Baba kune hondo. Hondo kune hondo. Hondo kune hondo, hondo kune hondo. Wendo atakaina hamba rumesuka dale toni. Hondo kune hondo, baba, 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 baba. Hey! Hoda mate kune. Atakaina. Kuti tiswadare ratekaira mukati merudzi rwenyu. Asi pane nhau yemudzimu nekunongedzana kuri kuitika mukati memusha. Asi zvasimudza matare pano mitupo yenyu iri kusangana pano. Zvasimudza matare ekupera kunongedzana nematare eugere anetsa mukati menyu. Wangu kana kuti kwei. Hatidaidane. Izvi zviri kuita noisi. Mana baba? Ini belum ada kau minta. Mwishowe wasimudza matare eugere. Wani. Asi mepota kwenda kubata wana waduku mukati memusha. Ava vakutobatwa ava vakutotamukirwa kubva kune wakuru wakatanga bharabhane rakufamba kunyanya kuti chii. Asi dzimwe nyaya dzacho dzinozivikanwa dziri kurambwa. Nhasi uno maita kakavamasisana kuno kwamambo. Wamwe wari kuramba wari kukonoriyo postori dhikonoriyo. Wari kuramba kuti wapinde mukati mematare emuno wavo. Asi mune nhau dzevatorwa newarora wakafa mukati memusha. Hawana kofa zvakanaka. Nhasi uno zvakumuka sepfungwa kana ngozi. Nhasi uno yakutekaira ichinongedza ichitokonya pese nepese. Nhasi uno hondo dzacho dzamukwitire mukati memusha. Chanetsa maita mweya ngozi nedare rashupa. Vakutekaira rakubata ani nani anoda neasingadi. Ndomukwitire wamwe mukati memusha wenyu. Mhepo iri kubuda ichisakanika nayo kumachechi. Chikanzi ari kunyeperawo. Aiwa bahandizvoba. Ari kunyeperawo. Aiwa bahandizvoba. Ndokutaurwa kwazviri kuitwa kuno nemukomana uyu. Zvimwe zvakubata vakadzi. Makuita svimborume. Makupesana nevakadzinga. Mazvimbo emafaro mumama mukoti. Wamwe wari kutiziva nevarume. Musungwa nemapurisa kuti iri kwenhamoba. Kunongedzana nekutukana rwarwiyo. Ndiri kunyepa ere naiwa zvokuti. Mauya mukati medare kuya pamaita. Kune ifu nhutunyowani ndoguwa kai. Ratekaira kakufa mukati merudzi rwekwenyu izvozvi. Rakachatotsvuka kudai inyoro. Sorry pastor. Makauraya asina mhaka. Oye. Makauraya asina mhosva. Oye. Neta kwedu kubasa. Mune dare reguwa mbiti. Kunyepa. Asi vanhu vakarengana kuti ngatifambe. Asi pakufamba ipapo paita mutoto burukwana benzi. Wamwe wari kubvuma, wamwe wari kuramba. Asi nyaya yezinonedzwana ndiyo basi. Yezinonedzwana ndiyo. Nanhasi ngoma ndiyo. Musanetsege imi kufamba. Mune ngozi yanetsa mumusha nezvipambo.
Andigumba bai. Gumba. Niwe, ndora newe gumba ere. Ndikutaura newe. Igumba ere randiri kutaura. Oh. Tiri kunamata tichapinda neminamato. Abukundi neminamato bahondo iri pamenyu. Iri kudangera nejekute nejomba tsvuku moendesa ndiko kuti mupone mwanangu. Pasina izvozvo taramba taneta kujairwa mai wemwana. Mabvirira kaindi nekaindi dzevaprofita nevarapi mumusha menyu kutotswa nemabhotoro mapedza here. Makunda kutotsanya matsanya wana mutiro utoshaya pekurara nekutsanya mugombo. Chabuda we izvo zvimafamba wamwe wautoma mutsoro kuti vhechi kakuona rusimudza musoro atoendesa kwamambo wacho kakuzviona amene kuti zvida kuonekwa sei nai mutemberi vanhu vada kuonana sei. Asi mutadzara kugara pasi nepwere muchiudzapinza chokwadi vanhu vachii. Naiwe mutadzara kugara pasi muchiudzana chokwadi. Pano makatowanda amwari unotaurwa nyaya yacho usingazozivi kuti riri uda kubatwa negaro nderipi, saka tauya kwamuri kuzobatsiwa nekuti vari pano tiri kutopomerwawo. Baba mapomerwa ndizvoka ndati nyaya yanetsa iri kutukunyuka mukati menyu kusangana kwamaita ngei. Aiwa taura zvandataura. Kawirirana masangana madzinza asi hondo yandiri kunosangana nayo pane dare riri kunetsa riri rechi rengozi paita nhau dzengozi asi makachagara ipapo pakupomerana nekutaudzana ndaona paita guwa nyoro riri kutaurwa iri riri apa iri rine munhu asina kupfa zvakanaka ba haana tsarukanoba yekuti nditaure urwere hwacho kuti angane manyoka. Semiwo zvemabhizinesi madhira mapenzi wemukabotso kuti mungosi murimowo musoko murume mutaure chokwadi mupupure chokwadi muchenese maoko. Zvino maoko acho kwachenesa pane nyaya ngoziwa kugeza jini rine magirisi kwakaoma. Zvinosaurira wako musharuka ungobuda dhii ada kumboona dhii yacho tingobva ngepapi irani timbope mukomana wacho kana yaritwa mhururu yaritwa bamba to hama dzako dziripi dzipi mandebvu ko wapinda mumba ari kuuya nerivhesi wabva muriwe kwawanini munobva osunga mutatu tatekaira tagara pasi murutende chokwadi chokwadi wakomana
Aiwa ndode kwenda. Osunga mutatu takara pasi murutenda wakomana. Chua ndimasisiro agara mudare apomerwa nyaya wakomana apika mhiko kuti chokwadi ayo wakandipfumaine vachandibhadhara handina zvandinoziwa ine murutenda aichinde murutenda hana chaanoziva murutenda kapupura chokwadi ivo wasunga mutatu watengaira chokwadi andopomerwawo masoko magumba murutenda aiwa pane nyenyoto kapupura chokwadi ombarume nyama dzenyu here idzi muri kupomerana dare riri pamusoro pemufi asi mufi haana kufa zvakanaka pa asina kufa zvakanaka kudaro pane mazwi nemasoko nemazita enyu akutaura asi hausiwani baiwewe muri chikwata pamusoro penhau iyi sei musiri kupomerwa pakutengeswa kwemwombe sei musiri kupomerwa pakucherwa kwegoridhe kwenyu munyama kaindi iraki mauya henyu hamuna kuuya nechido chenyu hamusimi muri kudhonza troku baimimi imimi ndiye mudhonza troku here ndi mudhonza here wafi apa wafi ndi wakutodhonza imimi sei mukomana wangu ndiri kumubvunza asi ari kuti taura nemunhu uyo ngaakupure chokwadi kuhama dzangu kuitira kuti ubude mudambu mani kupura chokwadi usavharidzire uori unouvharidzira uori nemhaka yei uchaguma wapinzwa muchipi nenyaya yeukristu taurira vanhu chokwadi haikona kuita utsotsi una kutishandisa udza vanhu chokwadi kuti bhuri nemufi rege kupinda mudzinza rekwazvo wazwa asi siripo bomwe wedu varume aenda kusari kweguwa hakuna chitsotsu hakuna munyengetero hakuna chifesi waona wamwe wakanzwa wakaona nguva yehondo wanzwa aona kutaura chokwadiba yakupi nhasi hondo yakapera nhamo yayani ngoya muchasangana naye baba muchafira wakuru wakati vachikuta asi zvino tsvimbo inotanga kumamisa pasi kadanzwa kadaona ndokatanga kuti tii izokwira kuenda kuna nanyaberera iwe chaunenge wabokera murenje makapudzinza iri makapupura here kurudzi uru mukati chii ndakataura wahunoti ndakanzwa kuti pane munhu asina kunga akatorwa nerwizi ndiri kushandira kumozambique ndakagona kuzotumwa neutungamiriri hwaiwako ndobva ndabva kumozambique kwendaiwa ndobva ndasvika kumba kwambuya wemunhu ari kunzi akashayika iyeye ndokubva ndataura kuti ambuya ndinowo huruko hwendakanzwa kumozambiki kwakanzi takaona munhu akanga akashayika akatowigwa asi akanga aonekwa ari mumvura asi kwakashayika vanhu vanomuziya ndobva mbuya agona kutotauriranawo nehama dzake pandakasvika paishanda sekuru ndakasvika zvekubvunza pakiriniki kuti ndiri kunzwa shoko rendapiwa naro kubva kumozambique rinotaura kutsakatika kwemunhu
akanga atohwa nemvura paatowigwa, asi pakaita umbowo hwevanhu vari kuMozambique wakaona nekucherera. Ndo pendinotarisira nekuziva kutaura nekuda kwekuti sekuru wekunga asi kuonekwa ndokufambisa kwendakaita mashoko. Saka ndiri kuti pari nhasi ndichinzwa nyaya ichibata, handina kuzonga ndichizonzwa wanhu wemhuri yasekuru ichisimuka, ichifamba, ichizoendawo kuMozambique ikoko kuzotaura kunze kwekuzobudirwa kwakangoita mwana. Ndiko taurire ndinogona kungoita. Zvino kana makadaro kubva muri Sawira kwaika akauya kotaura kumba kwake kuti wakomana chokwadi munhu akafa akazooneka akadai muri gudhu shamwari ndizvona. Asi mashoko ari kutaura pamwana abudirwa pamwana mudoko makogune masi. Muri kuzvizivawo here? Mudzimu uri kubuda pamwana makambosanganawo nawo here pamwana mudiki? Saka tingada runyepera uyu. Iwa ngatimbotauriwo wabereka. Zera iri toti runyepera. Pamusoro wemakurukota. Tarisaiwo mese makurukota nyika yamambo mutasi. Tomufurira kuti abudirwa ataure kufa kwasekuru, wodedemura nhoroondo yekufa kwasekuru uyu. Apa chiri kunakidza chacho kanga kari kamwanana. Saka unoda chokwadi chakadini kana chakuya kobata pakadai? Kana nemiwo kana dai kubvi tiri kuoneka tiri kudaidza mzimu kuti uyai pamunhu akadai so. Mambo imi mambo munoona nezvevana newani munoona nezvevana apa munoti iwo wabanze. Ndiyo ine vanhu ava garako pasi pamwe apa mwanasikana ndiana achamuda paachakurira pesa kuti kakambobudirwa kakambobudirwa ndikubvunzawo da musikana apa akati wani izvo zvakutapukira zvichiendapo wamudhadhadha ya mudara mangaita basa nekutsvisa masoko asi yada kutaurira ndechoti munhu anofa zvakanaka manzwa zvokunzi munhu akawerera nemvura ndokutaura kwechikuru handizvo. Asi inini mukomana wangu uyu ndisuwirirana nazvo, asi kuti mvura yakazondotakurawo aminoti tinopikisana. Imi ndimi makatumwa kane kuMozambique. Ini ndinopupura pachine zvangu. Akanga aripo pakawerera munhu achiwerera wari wese wamwe wachisara ndiani. Umwe naumwe pamadzidzi ari pano vanozvipupurira nekunongedzwa kwawakaita, asi ndiri kutaura ndakazvimirira nekuti panguva yakaitika izvozvo ndini ndaiva kuMozambique. Right, mbonyarara. Imimi munopupura kuti maamuripo pakawerera. Ini handipupuri nekudaro nekuti ndanitori kumba kwangu. Ndakutoshamisa kundokomerwa zvinhu. Mandevu, unopupurawo kuti akawerera, ndakaona achiwerera. Ndoziva amwende kwanyamukwarara pakuriro dzamukomo. Yakuparara kumagoridhe uko vatsotsi aya. Iwe unoti akawerera? Ndikanyepa. Iwe unoti akawerera? Handina ruzivo. Iwe unoti akawerera?
Mbera muntu akawerera ino. Kutendera kuda pane mwana kuti azosunda nawe yatike ichosvika kumberi savadzidzisa redu vasi kuti ndiri nharaunda iye chaimuzani masiro ake nezvakapamara saka ndodhiroza ava kumberi tione chokwadi kubva hatina dzinza naye munhu kwati kugarisani maraini kubadaiziva mafiro ake ndakaona kuti haana kuita zvakanaka ngazi yakubva musavo pamberi pachibva kuda matoko mwana asati akurirwa saka pakukurirwa kwemwana zvakatisatisira kuti kativazvoitika padiri nasaaiwavo umwe wacho haana kuuya i5 kwecho ya zviri kukunetsai mamuri kumba handizvoba ndokutaura kwechikuru iyi handi nyaya diki bai inobvumwa kunge mukadzi ari kugoyiwa nhaka aikubvi tora hako mukadzofa mvura gudu iyi njambohombe asi chada kuti ndikutaurirei varume nyaya muri kutamba nayo munhu haana kufa zvakanaka zvamuri kutaura yenyu kuti munhu akawerera nemvura manyepo pane zvakanga zvatanga kuitwa pamunhu kwakutakurwa kwaukandwa pai manzwa nyaya inozivikanwa wanhu wanga wari mozambique waruziva dhiri rakaitwa mudhara handina kumuona nemaziso angu asi nyangwe wakamuchengeta ngawapupure chokwadi zvawakaona pamunhu wakamuiga newakamubata ngawapupure chokwadi zvawakaona pamunhu pamberi pehama idzi tiwakaona munhu akakwanda ndati wakaiga munhu ngawapupure chokwadi kuti wakaona munhu akakwana here kana munhu awerera nemvura anobva musharapingwe pinduraika ini ndingoshacho panjarawa kwenda ini ndakati kuzoti zvikude zvese izvi inini ndakabva pana pamugumo yangu mukunda wacho kuya angari kurwara ndakabva ndabira nyangwarara mvura iyi kwanga kuna vanhu vari mhiri wanga rumu vachibva inonzi mupambani manso mateu munobira here imipona tati anhu unobira kanzai kuti ho kwakuya unanga anga ine mabhanana ake anga kwenda nawo mozambiki pakunditi anso mateu muri kuendepi tati anhu kubira mhiri munobira here rwizi tati anhu ngobira kwakanaka ine tati amudzimai wangu asunguza zviri nani mhanya kwenda kwatora chi kutora vabereki wacho kanza kana wadaro wadini wakona hino unobira here tati ho ningodini ningobira pakumura hembe dzangu ndakapinda nyangwara ndakatanga kupinda mvura iyi yofamba iyi yapana kadistance kokubva panapa nepakagara panguya sikana irai kuda kuti ndichibire kudai ndopane pawa ndakatora hembe dzangu ini ndobva ndakanda mhindi ndakaisa matombo hembe dziye pandakanda mhiri ndobva ndadini ndobva ndadaa kuti ndirowe nhupi kuti ndakadai azviti ndakazoita kuwa nhupi ichitambudzikira kudai ndobva ndaenda kobata pano muti wangu mhiri anaenda kubata tsanga nemuti ndobvandadini ndobvandabira uyu mupambane kanzasomadheu mabire ndadasa sambambane ndabira kanzi hai ho kwakanaka ere ndati andiri kuenda kotaurana simudhara baba kuti chinyi kuti mukunda wasunza zviri nani kazi wadaro kwagona ndobvandadini ndobvandaenda ndasvika pakliniki kunana tezvara wangu zvakanaka tochingamidzana kwaziva infangu ndauya makadii kuti makadiwe kwakanaka ere humba kwakanaka baba pamusoro ibaba ndini ndauya kokuzivisa ini uye kutaura pandaita umwe wangu asunza zviri nani uri kutadza kusimuka pabonde chii chiri kukonzeresa ndati nyaya musana kana kuda kuti aende out azvisiri kuita pa ndinotoita kumubereka kuti baba ndikumbira ndiperekedzei mundiendeso out ndotanga kumubereka umwe wangu musana ndokuda naye kunze ndoenda naye kwakakwenda koita apedza ndodzoka naye ndomubereka ngoya ndisvika ndoita kumuradzika kudaiso kurara kudaro kuya saka ndandati pakaita 1 week kuti ndigare nemwana wamunhu wakadai so ndozvati imhosva ndoita kuenda kodini kuenda kotaura mwana wamunhu achiri kudini ari kuzwa vandiudza zvikanza saka baba muri kuenda munobira here mai mwana hapana chekuita kusaina kana kwenda kana ndaerera ndizvo handisina ndizvo kwaona ndadzoka kuratidza kuti dadini ndafamba zvakanaka kanza oraita zvakanaka ndatodini waubva ndaenda
Saka kwenda kwandakaita ndisvika kutaurira baba kanza mwanangu ndazvizwa mupamba. Saka daiti chimbomira kuti udini ndipe chikafu idye. Tati aiwa baba chikafu ndakadini ndakakwana. Reka ndiende kumhanyira kuona mwongo. Asi kumba ndichadini baba andichasviki kutaurira mchembere. Kanza aiwa kuna mchembere nchenda ndega kutaura. Tata zvakanaka baba asi iwe mupambo ndinokukumbira kuti kumba kwako kona unozere muti unonzi mutiti. Ikati ho ndinoziwa pazi raiko nditsvagira muti mutiti. Okwenda kutsvaga azondibudira bote mitsatsa akafara kudai so akareba kudai ondibudira irona pana zvada kuya ndichiita ndichidini ndigadzire ndirape mukadzi wako tataiwa zvakanaka baba ini ndakudini ndakudzoka wabva ndatodini wabva ndatodzokera ndopanaenda mumba achiti amangwana ndiri kudini ndiri kupindira kuenda kati pakanaka ndibva ndatodzoka kuenda kumba kwangu ndendadzoka kumba kwangu nofunga ndakagara pakaita 2 weeks masondo mairi ndakana baba sena ndakati baba kamutse mvura iri momo musazopinde bangoti tezvara wangu chaiko nyangwe mvura chaiko inosvika muno angasingabiri aitoti kwene kana bichana chakosvika hafu yekudai anototi handidi kubira saka ndatota kana kukuerera kwacho akaita mawerere kubva apa ndione distance yakataurwa iye pakaenda kuoneka kwacho ndikakwanisa kutaura mufambo wacho ndingati ndiwo kubva panapa kusvika pa 10 funyanga ndio distance ilipo patakaenda kuonera tezvarawangu akaenda kuoneka kurangira chakazoenda kukwikwa nemudzi wemuti unonzi mumonya wangaro mumvura ndio akaenda kodini akaenda kuonekwa nemujana nemwana wa sabhuku uri kwatinogara ikona pamambo ari pana mambo anonzi mambo chingonzo ndiye akaenda kodini ndiye akaenda kuona munhu uya ari mujana mwana uya okaenda kutaura baba wacho baba ndaona munhu wadini waerera uri mupi uri mwanyangwarara asi akamanikwa nemiti kudai paza iwe uri kunyepa iwe paza zveshuwa baba wacho akakwanisa kuda kutora muti kuda kurowa mwana uya kanza baba mungandirowa henyu handei wakutorana baba wacho namwana wacho uya wabva watorana kuenda kwanyangwarara pasvika kwanyangwarara muya wakuenda kotarisa kuti uye munhu ari apo vaenda kurati zveshuwa ndizvoti obva adzoka ubvaenda kupi ubvaenda kutaura kuwakuru wedu vakwenda kutaura kuwakuru vakwenda kutaura kuna wakuruya zvikanzi nekumapurisa kuti azakaona kune munhu aonekwa uri kupi zvikanzi kwanyangwarara vakaenda kupakaya masoja nemapurisa neiwe mukuru wacho ipona vanzi neiwe munhu wachangateni wawaende kuenda kuratidzwa pana munhu uya aratidzwa kudaro kuya ubva wachidini ubva wapinda masoja aya vaenda kuona kuti kupinda nokwakudini hakuitiba ngatipinde nepi ngatifambe nepi pana pakaita ngakarwara kudai wapinda masoja aya kudai bira kwakaita iyo kuyo vaenda kodini vaenda kupinda kuyo wakakwanisa umwe akakwanisa kuhakanura muti uya bichana apa hembe yakakona ndi hembe dzake dzese dzanga dzakakwana hapana pana hembe yakafukuka hapana butsu dzacho anga inadzo zvese saka vamutora vamubudisa akaidirwa sadhiri kwangu saka ini ndakambozonga masoko achitasa kune munhu wadini awigwa kuchirudzi usiri kuzikana ndiani ini ndiri kuti baba ari kupi uri kumba umwe wangu ndibvunza zvanzi baba wake konya yakadai iyi saka baba asati auye chichaitika dzimongwa irwidzwa dini wazara kati ngatimbomire timboona tagara kubva tamboenda kuchikoro kumabasa ndaenda kuchikoro kumabasa ndosvika ikona ndondozwa mumwe ndotaura basi samadheu unoziva here kuti kune munhu waerera aonekwa chirudzi aigirirwa kupi aigirirwa kwedu kuno musatoroda rubei pazi idi kana mati ndiri kunyepa ngatimbogarita ku kana munhu anachimbotorai kufona kupi kana kumapanga pandambopedza kufona kunonzi kwanyandiro ndobva ndafona wanoziyana nawo ndofona ndobvunza zvanzi zveshuwadi ho munhu adini awigari kuno hai kuti uone ndikati pakanaka ndobva tichidini kukakwenda aenda ikona svika kwatakaita kuyo akaenda komonerwa namabhanana otorerwa mabhanana akaongororwa namadhokota akaenda kuonekwa panapa akanerwa negwara panapa apa pakapinda mugwara nepanapa pakapinda mugwara kwakuya apa mazino akanerwa nesando angasara nemazino 8 tezvara ngwina angasara nemazino 8 nge1972 urumuso 17 1942 ndio gore rakaberekwa iye tezvara urumuso 17 February saka ino zvavanishamisa kuti kana kuri kuerera kwacho tezvara wangu kuenda kobuda iyo nedistance pakaenda kokandikwa kwacho kuti panzi kuri kuerera kwacho zvakaramba noziva kuti munhu kana akaerera hapana distance yekuti unobva pana kuenda kubuda nga 10 funyanga apaitiba
Saka ikona pa andiziva hapana munhu ati afungirwa kuti ndiwanhu wakadai asi madhokota akasvika patarisa zvanzi akadini munhu wakakuwara pana akatora vanhu ipo ndo zviripo. Saka ndio mamira akaita ini ndiri mukwasha wacho wemudhara iyena mukuziva kuti akabuda pana mwana ari kubuda pana mwana ndoziva kuti mwana kubuda uko ini nangasingazvizivi asi zvakira chozoti namai wacho tinoziyana uyo achiuya kotaura kwazi ndo zviripo shuwa tezvarangu akatsakatika nditezvarangu inini ndiri mukwasha wacho mauyawo kuna mudhara marangwanda mutatu arowa ari kutaura kuti nhandisi kuona munhu ari kuerera nemvura munhu ana kufa zvakanaka munhu ana kukwana saka kupindirana kapi tikuitirana kashamani munhu anoerera nemvura anoboorwa musoro peno wakuru wari munhu unoboorwa musoro here munhu kuerera nemvura unonereka mazino achibuda kuerera nemvura kufamba kutomedzaa kune hama dzacho kana dziripi kana ari mufambo ndasiketo ini ndaenda kosta ndaenda kokuenda kuenda kuona mapolisa ndienda kutaura nawo ndienda kuona vanoonerera kutaura nawo zvezida tezvarangu ndiri pasasa imzimbire komwe nyatadza kuya nenywa munhu anoziva kumba kwake mudhara uyu imimi maimuziva taimuziva ndisekuru makagumisira umonani inini handidi kunyengwa kuti ndine pandakagumisira kumuona ndakazotita zvekutonzwa kuti kani haasi kuwanika takamuona pamasa pedu kuzi nekuchikoro kwaibva kuzi nepabasa pedu ari kuenda mumagwere muzi anoshandisa mumagwere ndi wakatobvunza taurisa nsunzo wabva ndi wakabva abvunza kuti ndiani wangatoti makuseri zvemumaseri zvinodai kati handi mudhara joni rasamba wakabata chimuti so hatina kumumhoresa hatina kudini wakabva atokutosa izveni anogarawo mbiri street food akamuona izvo saka pamazi ndotafa makapupura here taiva takamuona vanhu vamwe pane ano takataura sabhuku azi ndakamudzoserawo doderoko sikuzvoti ndakaona chidini achikrosa apa nepamunda akazomudzosera chari akazodini akamudzosera wacho sabhuku yazi takamuona akudzika chiremba sabhuku ndini zvokuti vanhu wadzoserwa ndizvo dzoserwa chiendepi ya varume ya njambo yamakupomerwa kaini ya mosvaka yakuya mumakomene asi apa ari kubudirwa mwana wekumba kwemusi ndizvo mutorwawo kubva chaputika chiri kutaura wekunext door handiyo bengeri apa ikanzi noda kuti zvibudire kwandiri mufi arifanira kubudira kwandiri yandati mufi anosarudza paanoda rega ndiende pamwana mudiki nditange kubhondora nzira yangu munomusumisa muchiti chii kukoti munomumaka muchiti chii nayo tuzu asi ndiziva kuti muri kupika mhiko yekuti ngakafe hafi
Murupedza. Asika varumeka. Zvino kana zvinhu zvadaika. Aiva rinonzi gumbo ndimi gumbo ndisu. Tobatana tofambira pamwe chete. Asi hamuna nhanoba. Ndiri kuona vana venyu manji kubva kwamuri kuita kuno. Wari kutanga kuitawo zvekuitika izvi. Munoti china. Musharuka. Zvino izvo maakufamba rwendo muchienda muri metse kuenda iyo. Muri kuendepi? Izvo maakufamba rwendo woraita hamuziwani panyaya. Izvo muri kutungamidzana muienda mabhazuva muidzika makadare. Muri kuendepi? Kumunamato here? Kotsanya here? Muri kuendepi? Kombobatsirwa. Kuenda kubvunzawo kuti chikuitika. Alright. Saka munopangana moenda makadaro imi mune mitupo yakasiyana. Kuti ndinopangana nemunhu kuti kwazi ndingogona kuvana nemhuri yangu. Kwete kumhuri yeumwe munhu kuti kwazi ngatende totsvage kuti zvakadini akwete zvinoitika mumusha. Unoda kutsvaga zvekumusha kwavanhu unoita zvei. Unotsvaga zvekumusha kwako. Saka kana makuya kwamambo kuno munotizorera mvura nemina matoma. Munotizorera. Ndikubvunzawo, mubvunzo wangu wanomboshanda. Saka munoda kutiita maKristu, munoda kutitendeutsa. Tumapo toine mina matenye tokudzora muri dzora kuti tiite sei? Hamunyari. Iwe tautanga mhanza kuti munouya mageza nemvura chete yaMwari. Kwete uda kutizorera ndokudzora matiba. Munofamba mushisa. Muchingoda kubuda D munongobuda D. Musingadi kubuda D munongoyura mazuva. Kwete kutizorera kuti munamato bana. Murutunzira munamato murutunzirei. Aiwa kana ndipindura mubvunzo wangu. Murutunzira munamato murutunzirei. Tategura. Pana dota raro mashuru. Pamusoro yechirenda. Ndinoitwa Prophet Manduwanzi. Zvakaenda kuitika ndoda kutaura zviripo zvinozondishaishawo pamusoro poupenyu hwangu. Uya kuno. Wamprofita. Yeyapa. Asi warume mungaite henyu zvamunoita. Mudhara ndiri kuona murutekaira naye usiku nemasikati. Mungataure madhodhodho amuri kutaura mubudiririba. Chirimba pakadini. Makadini homba ruzi. Dzemudanga dzinonanzana. Kudenga kune nyasha. Omba. Ndiri ndeganganga inofanira muprofita. Soka ndiri kufara zvakanyanya. Achikuona ende ndafara ndisizvo kuti muri kuyawo. Nekuti dare iri ndakariita musi wa 19 May. Gore rapera. Ndasvika kumba kwambuya Tsunge. Mbuya Tsumbe awo. Ndichibva mumusha mamuzvare ndikangana muzvare Rwisa. Ndichiwasuma kuti ini ndauya ndiri chiremba. Ndiri kubva kwamambo Mutasa. Ndiri kuda kunobatsira vanhu vendaida kunobatsira kumba kweawo. Ndasvika kumba kwawo ndope ndakazomatare emunhu akafa. Kuti ndiri kuzwa paine musharuka wakafa. Munhu endaida kubatsira mwana weawo. Awakati shuwa. Ndikati pane munhu akafa. Munhu akafa unoita musharuka anonzi Mudhara John. Asi ndichizwisisa musharuka wakaita zvokurawa haana kufa zvakanaka. Right, chitaro akati shuwa ichokwadi. Saka ndakatanga kutsanangura sematsanangure muri kuita. Tikaonesa ndikati nini ndakugadzira kana muchida kuti munhu wenyu aite sei abude. Chokwadi ndakagadzira. Ndagadzira from 19 May nditorera maaudios evanhu avo nemamessages avo. Zvakaenda koitika ndagadzira ndo pakatanga kubudirwa mwana weawo.
ndichizwa ichibudirwa mwana wasadhakameni. Ndazwa ndiri kumba akauya ari mahunga. Hapana munhu andisina kuona baba. Kuti mwana wabudiwa, uyai kuno tikati nini handiuyi kana ndisina kusumwa ndimuzvare. Ndinoda kusumwa zvakanaka ndichizoendawo kuna mambo kuti ndionewo mafambire ndinodini andinoita. Zvakaitika vanhu vakabudirwa ndikazofonerwa nevasharukwa vakabudirwa mwana weawa. Kuti mwana waita sei, mwana kuno kuri kubudirwa toita sei? Mwana uri kubudirwa achiti ndakaiswa panapa ndibaba kutaura awa. Baba wangu aripo, mukwambo wangu ndakaitira matara pamba pamukwambo wangu akagara apa. Zvese izvo wakazvinzwa, washarukwa wakauya wakanzwa. Inini pendakabva kwambuya Tsunge ndakaita straight. Ndikati ndazwa kuti Sadhakameni nani. Regai ndionesane nevanhu ndiwadaidze 1-1. Chokwa ndakadaidza baba Sadhakameni. Ndikawadaidza kuti shamwari ndanga ndiri mumatare asi zvendadzoka ndichizwa ndiri kunzwa kuti iwe wakauraya chinyi munhu. Zvanga zvakanaka kuti shamwari uonesane nevanhu kuti ukwanise kuripa nhau dzako. Wakambojamba akazosvikira iwo Sadhakameni ndikaonesa zvakanaka kuti mwana wamai inini chandiri kuzwa inini ndiri kuzwa kuti wakauraya chinyi, wakauraya munhu. Right, mumashure ndiri mumatare ndakamboonana baba kuti ndiri kuzwa muri kupumwa ropa handina kumbotaura zvokuti makauraya munhu. Ina ndinotaura zviripo. Right, uyo ndakaona naye mwana uyo mukomana uyo ndiyo ndisina kuonana naye uyo. Neusipo kamusara kandisira message iri panapa ndipe phone yangu. Right, zvakaenda koitika baba awa manyima pakauyewa kudare wakanipa $20 kana kufonera mudzimai wangu akati shamwa ndokupa mombe awa yekuti undigadzirire kuti munhuwo ndisasungwe kupi kwamambo Mutasa. Ndikamupa mafuta angu urimo ndikati zvendiri kukuitira ndiri kukuitira panapa ngezvekuti wewe usa foni yangu iri panapa. Right, chakanaka onesana nevanhu zvakanaka ende ndiri kufara zvaitozinini pamwana uyu magadzire ndakaita ndaimugadzira kuti aite ng'anga. Ini nani kugadzira mwana wakatopiwa switi nini ndisiko ngewanhu wamupa switi mwana wakazobudirwa wari kubudirwa kumusha kwao. Right, inini ndobva ndiri matare momo ndakazoona namai weawa. Mai awa wangu ane mwana wavo wairwara munin'ina wavanhu nekuti mai awa ndakanga ndawatorera zvinhu zvavo waibuda neusiku wairoya ndikawatora makona avo nezvimwe zvinhu zvese zvendakaatorera. Ndatorera mai akabvunza kuti zviro zvemwana wangu inini oita sei. Ndikati izvo handibati ndoda kuzoona mwana wacho aripo ndekuti mimi ndikakwanisa kutaura nezvemwana wenyu munhu usipo handizvigoni. Takazoonesana ndakutaura namai ndikaonesa kuti mwana wenyu ndiri kuona ine ropa mbai mumaoko odi yacho iripa. Mai akati zvechokwadi zvauri kutaura handisi kurambirana nazvo. Kwakaita mombe yake mwana yakatiza kubve kumba yatize kubva kumba kuuya koda koba mumunda mamai wake murume. Handisi kutaurawo kana. Right, zvaitika mombe iye yakamhanya kuenda kugadheni ramai wake. Yamhanya kudaro yakabva yaenda kuti gupa pakafusiwa munhu mudharajoni. Muri kundibata zvakanaka. Right, yasvika kudaro mai akapfugama pasi akakaya mashizha. Akaya mashizha akati ewo shamwari sorry zvirimo mufoni zvendiri kutaura zvizvi. Sorry hako ndakuonawo ina handina chinyi basa newe. Right, zvadaro mai akasvika kumusha kwemwana. Zvagara mwana wakatora mari yese akatiza kuenda Tete kuMozambique. Nauye aina kutanga nhasi wakazotongana kuMozambique. Hama dzake uziri muti wakaita sei wakauraya munhu. Saka inini ndichizwaona ndakavabvunza ndikati baba nhau yenyu imimi ona yakatomutonga kareka nhasi uno tiri kuonana zvitsva here ndichitaura nawo baba zvabva zvababaya ndokuzosvika kuzonditera aine mudzimai wavo akandiona paneki. Tikaonana paneki musipi akabvira kunditera inini chibva kwamuchera akatanga kundifonera pafoni. Nhasi izvi takamira panze apa doti muone mese muri munomu kuti anosadhakamani ndiani atondibhipa apa. Chaita ndechekuti zvaandiona kuti anenge afunga kuti ndatoti handipinduri zviri pachena zviri panapa. Inhau yengozi handigoni. Haudi kupinda mumadhaka. Handidi kupinda madhaka. Andibhipa anonzi Sadhakameni aya mamusati mauya ende ndandiri kutoti ndamboenda kuna Nashumba ndichitoona Nashumba ndibatsirei. Handisi kuziva kuti because munhu akazondimukira ina ndi Sadhakameni yakazi Dhakameni iyi yesterday tatoo mangwana akakwaedza chiremba. Saka mameseji asakamusara achindifonera paakaya kudare kuti munyatse kugutsikana kuti ndakataura nawo mirai. Aiwa imbomira urumanyini zvakuti musamhanya. Aiwa imbodzika maboy. Izvezvi ndikafonera mudzimaiso nawe $20 iyo ndaitozvitaura
audio yamai wake iripo. Ndikazoona nemukomana umukomana kumba kwa mukwambo wangu wakatanga kuuya mudzimai wake chiremba unozoti iye zvino pakazara vanhu vakawanda ka vanonga vachida kubatsirwa. Mudzimai wake akaenda ndisikamuzivi Matareka mujaindi auya takaonesana mumatare taonesana mudzimai wake ndikati mai ndiri kuzwa muri kushushikana. Matareka munhu akasvika Matare unondoreva vati ndinobatsiwa hapana kamunhu unotaura sezvaitika. Ndakatanga kufamba Matare mai ndiri kuona paita nhau yeropa. Nhau yeropa ndiri kuona murume wenyu akaita sei akauraya munhu. Saka mai murume wenyu zvaakauraya munhu zviri kutomudini zviri kutomushisa panhau yemunhu udini uripo. Ungashake kuzotsanangura seudini uripo. Ndo nhau iripo. Audio yamaiyo iripo futa right. Zvadaro wakazoya wese wari 2 ndiri kuyepa here munhu wamwari nemudzimai wake mirai wauya handitika takatanga kutaura ndikati right ini zvandoita ndinokubatisai munamato wangu. Hama yangu kana muchida kubata tingori tega tega it's free batai munamato wangu. Awo akachema mukazi wake akachema akaramwa akabuda kunze akandi handisikazvizii kuti murume unodini ndo zvawakaita muri kundibata zvakanaka. Ndo nhau iripo chiremba. Saka zvisikanyanyi kushisa ngezvekuti inini panapa handina audio awa handisi kuzonyepa kana kupomerwa kwawo ikoko kune zvese izvo handina, asi ndinotaura munhu wendakataura naye. Halo, zviri kubatika here? Saka mhaiyo ava vatoriko audio vakati mwana wangu uyu unondiuraya because vakatondora kuti mhaiyo ka ndinomutema. Muri kundibatika zvakanaka? Zviri pa mufoni mangu mai echitaura. Ndatenda hangu chiremba ndope ndiri kugumira ipapo mazvita wanoda maaudios iwawo ndinokusenderai. Ndatenda ndati inini zvindibve zvindibude mazvitai. Pamusoro takakubvunza panhamba dzawataura kuti nhamba dzinopera ndiani. Kana dzichipera ndi90 ndedzangu, kana dzichipera na05 ndedzamai kumbatso alright chimbomira ini nyarara yenyu mudaro mati ndati nhamba dzauri kutaura kana dzichipera na05 ndedzamai kumbatso dzangu dzinopera ndi wabvunza kuti wakauya iri paneki wechindipa $20 ndikaenda naye kumba. Paneki takauya hawana kuti ndinokupa mombere hadzi yawaida kutengesa ikaramba kutengwa. alright. Pamusoro ndinoda kuti ndipindure pamubvunzo wauri kubvunza. Paneki ndiwo wakatifonera tiri kumba. Wafonewa ndishumba sagukuti ari kuti muri kuuya here kuno kana kuti hamusi kuuya. Zvikanzi inini handisi kuuya ndiri kuStepford. Nguva yacho ndiyo yakabva yatora wangu mudzimai foni ndokubva wafonera wataura kuti kana muda kundiona munondiona mangwana kana kuti matogona usiku unoita iti muuye ani mazona. Foshua ndakataura kuti maiwe mwana inini kuti ndiende kune musharuka uyo handisi kugona kuendakoba nekuti masoko aakambondibvunza ini sina ndabvira ndamboita muupenyu hwangu handisi kukwanisa kuendakoba. Mai wakabva waita nharo ndikanzi sei muchiramba ndikati ini handisi kudini handisida kuendakoba. Kanzi alright hapana chakadini chakashata. Tadzokera kumba vakazodza kuti bai mwana kana nyaya makatadza kuwirirana sevanhu vechirume hazvinei nekuda kuti kwazi makatadza kuwirirana asi chinodiwa kubatsirwa ani mazona. Foshua mai ndiwo kana zvauri kutaura wakaramba wachitaura namai kwete neni. Foshua ndakatora mudhurudhu inini ndikapinda murodhi nekuda kwekuti mai akanga aroramba ari kuzvibvunza kuti ndakati no noita kunga pamwe ndashaisha kufunga kana kuti hasha dzadini dzawandisa rega nditedze zvido zvamai. Ndakapinda murodhi ndikasvika paStepford. Ndakasvika paStepford mai wakafona. Foni yataishandisa ndeyamai handinomboshandisa foni alright mudara handingapedze nguva mudara zvese zvauri kutaura ndazvinzwa zvese uda kutaura da kungopindura iziwani ndakutaurawo ini panhau iyi ndakambobvunza vanoita zvemweya kuti inini ndasangana nenyaya yakadai kati handisiziva kuti chii asi munhu ngati panyaya iyi ndakambobvunzawo kune munhu anoita zvemweya ndichimuti shamwa ndasangana nenyaya iyi but nyaya iyi handisiziva kuti ndiri kufamba sei asi munhu wemweya akandidaura ini akati pagurupu pavanhu vese vari kukumwa pane munhu wani anogona kakadini akazvita asi mimi akazouya kubasa kweimba kurwisa ichi ropa haana kuziva kuti munhu wacho ndiwo haana kutaura zita
maita zvochera goridhe sati turi pabasa pedu. ndonzi iputike mari Saka hanzi munhu manje iyeye makaenda kubata dhiniwe haibudi hanzi munhu iyeye pakauya akabva kusira, saka tinoziva kuti zira kutoudzwa nemunhu. ini ndira kutaura nekusha iyo ndiruda ndopandiruda kutangira kumwe kwese kumungandiite nyasi magetsi angu ari kutoramba rutienda apa humba rumwe nawe iri kuuya mba menyu muri kuiona here naye moto ndiri kuona kuiona muda kusunungura dzinza here kana kuti muruda kuti dzinza renyu ripere nekuti izvozvo izvi makacharingana hamusati magerwa muparara sawira unobva kunyamuparara shuwa shuwa imwe watudaenda kuna bhikutuno ndakaenda kumozambiki kunyamukwarara manje apa ndikaenda uko kuna machina ari kugiredha goridhe ndikasvika pane mudhara ibhesha ari kuramba kuti handizvizivi pandanoita zvandakaita sobva ndadzoka baba chabubuka ari kugwinha ari mumotikari kumbofa achimuka akutaura ndakaita zvakati ndii ndakatora dombore kumakuwa ndii ndakaita zvakati wari kumbomhanya kwana mari yokovhara nekobhadhara asi ndakataura ndiri kusiya ndavhura mudhara njambo yati kutaura nezvayo hamubudiririba ini handikuwengi handisi kuzivawo kuti nemhaka yei bhuri remudhara riri kuuya mumusha menyu imimi ndimi muchazoziva tsanangudzo dzekuti aiwa kuti takamunyima fodya kuti takabara nafodya muchaita sei asi ndiri kuona hondo iri kupinda mumusha menyu hamwe ava haiwa ehe ngatimbodaro yedu asi ndiri kuona moto bhambo rutanga kurira mumusha menyu ndakubvunza pano ndikati rwendo rwauri kuenda wakadai kumabvazuva uri kuendepi murume uyo asati ataura boyo kandi ndiri kumbopota kumbobatsirwa ndikati muri kuuya pano padare mandizorera twekuzora muri kuitei inzwa mubvunzo wangwizisa ndarewe pane patinopokana pane panda kunyeperere pamubvunzo mingi irwendo rwakumabvazuva rekumabvazuva ndakaenda nekuzora uchiuya kuno rekumabvazuva ndakaenda ndiri kunotsvaga zviri kunetsa munyika kuti chii chiri sei wakaenda wega iwewe usina wedzinza rako newerudzi rwako ndakavataurira wakataura kuti isusu mukana hatina ndio mhindu yandakapiwa sure chokwadi nhasi dziri pihama dzavo pana handina kuona uchia sei urikufamba wega kuita fanika munhu we unofamba wega utofanaka tsvimbo senyi isina mba munyai wayo sei panyaya yakakura so handizivi mudzinga muda hazvibudiki baizvi kuwaraidza zuva kufimba nchembereri kuti yachena musoro uyo kuti daugara mwana chamwari atiyo daugara mwana matwinzi iye ana musoro wachena kuti mbu peno tichaona imwe nichamumiti toni achembereri yachena musoro mubara tione tichabvira imwe peno nhumbu inenge iya jesu peno asi comrade kutaura chokwadi ndiri kuona mudhara akamira nemimashu zvimwe zvatei nhau yekuti tine tuzviputisa pavanhu hazviiti kutauraba asi zvakangooma changamire kubvira sunguka kutaura nepamusana wekuti inini zvekuti ndine zvandakabata zvemaererano namudhara ndinorambirana nezvandambomubata vechivhechi chokwadi vechivhechi ishuwa iwa ngati vechivhechi
Bechi. Munobecha ni Ndimombe iri ku. ngani? Mombe ndakaonena. Basi rumere kana ihadzi bechi. Ndiyo icho kadi. Sure. Oh. Muruda. Ndiruda noti andina kubvira ndambombata. Ungalisiya ninaho. Ndataura ndiruda. Sawa. Watu mtolero nyaka. Umisomo kwake ku. Usuku. Lichya. Andijoba. Andijoba. yes Kuzinza irotaura. Awachitaura yochipecha. Vamwe ava ndivabatisida vandivile. Sida. No, andida iwe. Mtu omwe wachafira Musaki. Wanzwa. Asi tiri kubecha yedu mudhara muna kwamuri svika. Manzwa here. Ko tikazoona maakulemerwa. Handizivi. Ko tikazoona maakulemerwa bamba. Handizivi. Nasi mauya mazoreko. Mnamato. Muri nyemba. Maida kuseta kuti chamakazora nechamakabata muri kufamba chipfute. Taramba yuni. Ndizvo. Ndizvo ka. Bechi. Ha? Umwe wacho usina kuuya. Tine mameseji ake. Tichitaura tese. Ari kuti chiremba ndako kwamambo Mutasa zvemakadudzira zviya zvaitika. Vaazofona echiti shamwari ndaakusha. Panhau dziya ndaakudzisha. Ini ndikati shamwari zvoda kutaura chokwadi pane zvawakaita kuti zviro zvipere mameseji acho nezvirozvo zvirimo mufoni mangu. Iye usina kuuya unozika musara mameseji iwawo aripo. Mira, watu umi. Chiri kundirwadza manje pavanhu ivavavo. Ndini. Sumbara Tonese. Sumbara Tonese. Ada. Nah. Yes, Saka chii kama unapo hivi? Nzira yedu tinoshandisa ndeyetu idondo. Muka aka kaomwe aka. Uchitoshanda nemombe kana uchishanda neiga. Miti inopinda Mwe mazvita muti.
Handina apa ndinotakura ndavinzwa muti ndikuramba here ndakuramira muti nezvoti mamune trimillion saka ndangonyimondwa kuti handinokuite mushonga bei handiziziwo be handiti kana nyaya hapana peichina chipagare pasi wayakuno chizotapedzeranga taura zvakabenero mwana wake ari pasenapo vakwasha vangu vakarora mukunda vangu asi vanhu vanonetsaiva kana iri miti kana tichika vazibatsirei kuti vanhu vanetsaiva mwana wake ari pasena haasi kuya padare zangu manhamo zvavo zvedu vatinetsa kwemakore anokwana 3 takuenda mu4 years vanhu ava saka muri kuona pahondo yenda yatsozviti ndendende kati ndiri kuvarwisa kusvika pekupedzisira vanetsa kana dziri mheni kana dziri chinyika kana simba riripo shuwa uyu munhu ngaachipe mwana wake uyu ari pasera akatohwanda pasera pamatare ndaigara chivabvunza kuti munoenda kumatare munomusida akarora mwana wangu iyeye arapa vaditi izvozvo hationa nanhasi uno vanhu vemishonga vanhu vandinetsa iye aripo papo akatohwanda kuseri baba vari kuitwa basi ari mukunda wangu zvekuti varoita zvemishonga zvekuti vandinetsa ndinetsa chaiko vanhu ava nyangwisa zvinhu zvavo zvavanopera kubata kana muchikwanisa shuva kuvapedzera ndikafare mani kana iri mishonga yavo kung'anga havabviba bizipipo ndaneta navo munhu wangu unorwadza ndikavatarisa so ndinonzwa ushungu ndingatibatsire kana paine zviro zvavari kundiita ngatiparari uinite zvarako watora mukundo mukuwirirana muri kutadza kuwirirana panyaya dzisimba iwe uri kutongerwa dzababa mani saka uri kuramba kuti aina handizvizibe yakuramba chiremba ndakamutaura gore rori muna December kuti handichakufuye mukwataura zvida kusiyana nemwana wangu asi akamutenda pahondo akati isana vandinetsa muriwe ukati kune ngozi yaikonaona kunyika mwana wangu mufa akabuda akandira ndakamutaura ndikamufa kandaro usaregere mwana wako kuenda vanhu vange vari panokwanisa ndikupurira mufa akapodzoka kuti kuti ndizoona ndichirwisana nevanhu vandabva navo kure asi vane nharo kana vachindikunda nemiti nhasi vasangana nemi pedzerai vanhu vandinetsa kana dziri mheni kana dziri chika kutaibva munoi onawo mbaro uyu wakanyangarira chinhu wani kana makabata chikwambo mumaoko enyu kana makabata muti une mhiko mumaoko enyu inobaka kumba kwenyu yahoiwoi aiwa kumba kwako ndinoisa moto kumba kwako aisai kuti ndikuisepi kumba kwako kana pamukadzi hoihoi moto mbona mberi matezvo akabva neuku kana tikaenda kwemunin'ina wako bo toti hoi kwamukoma kwemunin'ina hauoni tinotongeka tichiri pamukadzi wake ndozvizairi zvauri kutsurira unowirirana namukoma chiri pamukadzi wake taura handini muri kutaura ndorambira nezvomutaura handikona kuzvifarira sei zvifarira basi kuti hama dzacho dziripo vakati mwana wacho ari apa ndiwo mwacho achienda padzimba apa nekuhandira mukamusana zvemajeyomenya zenyu dzigadziriso sere matire mutambira munokoresa mubeka zvakaaangana kutambira azviitibva bvumai yadzakaitisa
Zvendine sekuru handina zvandakaita beni. Saka muri kwana ndiri kuti nditambire. Mwamusadarwa mazizo. Mwamusadarwa mazizo. Unakuwa sawa na babungu. Alimi. Already mdara. Awangatisiani nao. I'm sorry. Mwana wacho yuka une message yake ndakamboerenga uyu. Ndiri chairman. Wakanyora message kuna baba munini wacho uyu. Nina wabage. Kuti hama dzangu mundiregerera. Ndichada kufa. Imimi murugara zvakanaka. Ini ndikamutsvaga uyu. Ndikamubvunza kuti ko message ndaona ndiwere wakanyora akabvata ngochema. Uyu ndikati iyo message yakana pamina kompo kwangu ndiwe ere wakanyora vatanga uchema akangoti sekuru ngoti ndiro umera shumba maike umera shumba uyu ndiye mwana wacho unecha kutaura ere mukomuri unecha kutaura ere ndikupawo mukana asi honde rumba menyu rukiona sei babonya kuti nitungidze iyi asi chinotangira mumba menyu toenda munin'ina mukoma kuwakadzi wamakaroora giya ichi chiri apa ichi uyari apa ndizvo ari kutaura ndingaticho ende ndizvonda kutoita ende abhecha kuti aiwa hakuna wei inoitika apa iye ari kuona ari kubuda paunodikiso uyu ari apa uyu ende ndozviziva kuti hakuna kule kwatinosvika aba chaitomboburira pani mwana wake kozi watambudza mwana wedu 11 years ngachibude ngaabate chibude ngaabate izvozvo zvingaabate ngoti kwasvika ndokumoto manje kwasvika ndokumoto saka totungidza here mudari kuti muda kumbotaura nababa mwanangu totungidza waripo wanin'ina wacho saka tinobatsirana sei iwo wakambotaura rini wanin'ina wacho wachiti chii wanin'ina wacho asi type yababa wako imanje ndokamhuka kakaoma mutsoro musha ndokanoita mabasa akadai akambowinda nebane wangu wanin'ina wababa wacho waawa ndakatoonana nawe nini wese wakatoti iye unotiuraya anenge vati vagara unotiuraya saka makaona mai acho akatotaura muchaizwa kuti enda kusendera unotaura kuti ewo tinofa asi dai zvatungika anototaura bamai kuti dzatoti kuti dai zvapotsoka kuti potsopotso aende hake kwaanokosa kuenda ngekuti wakatiura nditema saka inini ndikutoshowa kuti ndikutorarama alright apa ane musumbu wake hembe mai wavo ati ndikusha kutema Chinonetsa changamira ndechekuti kukura kwatakaita nemagara atakaita mumuri hamuzi kuti tinorarama zvakadini. asi chanda ndigari ndakutaurira hapo aiwa ndotaura vari kutsanangura zvisizvo. mira ndimbokubvunze iwe une mvumo here kubvunza mai upombwe uri mwana Handina mvumo. ukaona mwana ubvunza mai upombwe ukaona mwana utuka mai Ndinokuresvika kwazvo. chemubhurukwa kana chemutsoma chepapi zvine mvumo here yekutuka mai wakabuda napo Hazvina mvumo. gara pasi zvakanaka namai vako chamo anzo Ndapanzwa. Asi chandakamutadzira neamusije. ndatopedza shona hapana mbezvakaumutadzisa saka chigara pasi naye zvakanaka muchengete zvakadini anzwa here asiwo shamani varigazvetungidza ngatigareko kusati unetwana vanoita mabasa be fungwe tiushuka nemimi mabasa neswa chaivo ende nharo dzacho handi dzekuti ona mukomana wakutekera kuenda musha mawo doti umute mdara joni fambe naye pamusoro pedzinza nerudzikuru wari kutaura kuti iwo hawana kumubata kana wasina kumubata aende kumba kwavo asi kana waka kubata ine chaanoziva hoi hoi wakomana
chirimo chaita mainza. Mainza anoita chirimo. Hakuna anopinda munhu. Wabudiro wairi. Wakadziwa namukoma hoi, wakadziwa nin'ina hoi, wakadziwa se hoi, warora wese hoi. Komani! Saramba sara. Mukadzoti, bagare pasi. Akona kuti. Simukatone ombaruma. Walipangoma tenenya mtoko nekomo nopungera mbuto. John, maroya kuti kama mwana mtiti ndiwani kuda kune wanhu awa. Nekuti wari kuti wese waenda kokudika kuwatonga uko. Musamene hamuna ba. Saka haiwa vari kunyepera. Komani! Nasi ndakuisa moko macho. Wari kubva naye pasi. Womberewe zinga na John. Mtaure zvamuri kuda.
Hoi hoi. Kwamba uongo wapotera pamutorwa ana mhosa mwana muduku uyantaure newe uyauona nenene titaure tauira uya titaure uya titaure kuchekwa kwakananga shamwari uyu moto wandirikutungidza uyu moto wanandichitibula aifana kusvika kumozambiki wakutapira aitoka mazwa takunyasa kupisa unoti kutaura mukadzi wako kuti hoi wemukoma woti hoi wemunin'ina woti hoi woti kamhanza kako piripiri wanokuponda iwe kufira mahara uyakasawira kana uchida kutaura neni ukwanisawo kutaura newe uri kudeiko pamwana apo chii uri kudei waitwa sei ha waitwa sei aya chiuya ukurukura hakona sawira inida kukupa simba rekuti tirwe hondo kusvikira takunda chiuya hako tikurukure uya tikurukure mune zvakanaka uya tikurukure handisi kurambaba ndine urombo nekutadzirwa kwawakaitwa tine urombo musharuka zvaitwa uchiti wachaita mari zvaitwa uchiti wachapfuma asi kupfuma hapana inhamo yapinda mumba mombe zaperera musango upfumi waperera musango sinungura mwana ndaa ndichida kuti kubva kwaunoita kuno umbomire kubuda pamwana iwe umuregera akwanise kudya chikafu asi uende mumushame wakakutadzira ndimo ubudire uri obata basa uri imomo kambodonedzawo 4 5 6 aiwa unenge wabata basa ndishungurudza kwenguva yakareba kudaro kusatsveruka notipedze mari vanzeni simuka uye kuno pamusoro pemutumbi wemwana kutana utekaira nerudzi rwako rwakakutadzira sekutaura kwawakaita koko ndiko unoenda ndiko unonogara nawo unodya nawo sadzi utamba nawo bhora kuchime mese kuhuni mese mumba mbedroom mese mufamba nawo ndowachaziva ndokutabva umbowo webhinza nezvakaitika pamusoro pematara tinungura mwana wekupanasa kana makubira kwizi makubva kuno unochera mvura yapamakanga upinda nepamabiriro motora makutsi emvura ndizvo mumapisa masvika makutsi ndo manyararaya mumapisa oita dota asanganisana nemushonga inomuzezisa kana pano mwari budiwa kujesejeseje akawapa sidi akiwapira kuti chii ndakazobuda pana chitaura manje ndakapuwa simiti kuti mitumbi ihe iri 2 kuti ndimboita makore mairi ndakazora aida kuuraya ndimboita makore 2 ndakaita sei ndakazora ndisingadetsika kudzimba dzavo saka ana kuyaba umwako usina chaunoziva alright munongo wagezesa wese wakadai sangani kumberi
tawirirana chibva nyupadare pangu nengozi dzenyu imi hama dzacho dzemufinde dzipi mimi manje munoona apa handizvoba akwena gwenya asi kwakadzikwa munhu kune mazwa ndatopedza kutaura chii saka munozotsvaga mubatsiri anokubatsirai mumutsi handidika asi ngaanotarisire magetsi mazwa munozoona avo motaura navo mupihwe muti kwavo wakapingwa nanyaka hwahwa hauzorori chirimo nemaisa aiwa apa ndangoti zviendo siye pakadaro ipamo ndipamo musashe baba ndiri kutogadzira kuti aite right nono munoita zvandakutaurirai asai maiziva kutsamwa neushungu nemwana uyu muri kumuvhiringidza chikoro chake muri kumuvhiringidza upenyu hwake musadaro baba chitimukai nai maoko mani imimi mari dzematare muri kubvisirwa nevanhu avari kunetseka imi muda kucheneswa ndini kubvisa ma$20 edu Teachcatch MTV inokupa nyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinofundutsa, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi, munoenda pa YouTube channel yedu Teachcatch MTV, mondo subscribe ipapo, musakanganwe kulaika pamwe chete nekushare, musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa. Teachcatch MTV tinodzifamira. Dojibondora, Dojibondora,